kuzivisa kuti paulipa papa kandi wakapiwa dominion yakutonga panapa ende nyasha dzekuti so haya nyarahombe ndeye kingdom Jesu akutarisa umambo hwake paite shoko ramwari kuti seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all these other things shall be added unto you nakutikoratana ramhere vanhu vari kutsvaga zvimwe zvacho zvichaedwa vachiziya umambo ndokutenda kuti takupinda pakingdom age ana baba nanamai nguva yekuti minana ichange ingoitika so nguva yekuti mwari anenge akuzviratidza but kingdom iyi inooperata through faith now faith is the substance of things hoped for unofanira kutenda kuti mwari wati zvaakataura ndezvechokwadi unofanira kugara uchiverenga bhaibheri aiuranga uri kuverengana neremanovhera kana kuchitaura namwari ziva tiri kutaura nababa vako vane simba pamusoro pezvinhu zvese ndakamira muno mufishi huko ndoda kudeclare kumweya wefishi huko kuti the fountain of grace is coming fountain of grace is rising pane nyasha dzekingdom influencer ndinotaura kutadenga right now kuti mweya yetsvina haina power kune vanhu vari kuzosumudzwa panapa mane rakaa vamwe venu panapa mwari vachakushayisa hope kuti uzive kuti uchapiwa mweya wokunamata kana wapiwa mweya wokunamata flow mwana wamwari endera mberi nekunamata haikona kuganhura mweya wamwari kana mweya wamwari wakupa nyasha dzekunamata namata ndine chechi here panguva inai hapana munhu akaita influence asina nyasha hapana nyasha dzakaburuka pasina prayer how to deal in the realm of the spirit. And now Moses finds how to walk with God. And now Moses achipina pamusoro pemakomo achinzwa Jehovah Mwari achitaura ndine anointing yekunzwa Mwari yandiri kubva kurilisa pasangano pano vanhu ngavanzwe Mwari achitaura Amos chapter number 3 verse number 7 inoti surely God does nothing without revealing his plans to his servants the prophets. Mwari wedu anotaura I decree and I declare.